Tagazia muri kuti tipinde mdondo mdondo mune mandu. Tarirai kwa tiri tiri munu. Amzaya no waona seko solo. Solo wano peza maspozo wana shawari kuita pa TV ya. Ah, aseguru kumakusiri na dafu memchiti kudika na mchisiri na dafu. Ah, kana wakuti ndakusira dafu wakutotaura zvinonyadzisa. Nemadira ndoita dafu iwe. Dafu ari kuspark. Bati newe mzai. Chimbondudza. Saka kufungwa ndiana chayo nezai apo. Kuvasikana uku ndiana chayo nezai. Aseguru, mutungamiri senzei ndianogona kuene zai amuzvionere. Ah, saka uzivi zvewe. Aone kuti dafu ndo anogona kuya nezai. Dafu ndo zimonya zvapo. Neva komana. Asinofunga kuti uita mutungamiriro zvoderera kuti noya nezai. Dafu anoya nezai. Oraita zeko. Tomboti dafu wacho nauya nezai. Iye mwanakomana wamamba anobvuma here dafu. Iye mudafu Julia iye anozomubvuma here vakomana. Pariitirika paka. Iye manje mwanakomana wamambo anobvuma here. Ameno hapo ipapo. Asi kudakana kusada kwa mwana wakomana wamambo anotobvuma chete because dafu anenge atoya nezai. Ah, pane nyaya pazikuru. Asi kumachinda rumeka uko ndinoziva kuti ndimudhara chapepa chete chawe nezai. Aizvozvo hazvigoni mudhara chapepa noya nezai. Ah, aseguri baba panonetsa hapo. Asi solo anogona kuya nezai because akabaya chikara chesango ziso. Ane ubrave urima ari, ane ushingi urima ari, amuzvioni. Ah, chidhakwa ichi hapana zvachombo ziva ichi. Hone. Izvo zvicho chingomwa wawo, wachichi, hone papa chakazviwetera. Vakomana. Izvozvi chakala zaire umwe. Chakarova zaire umwe, racho chakadopedza kare. Kwa hendo washari. Handiri kuona kuti solo anogona kutotadza kuya nezai. Imi, solo ane ushingi uruma ari. Ona ichiro pakatogwa, uya adzokera kumba kwake. Iye solo achingoripa rongo shingirira chero zvakadaro nango akala zai rake. Ah, muzaya, atito hazvitombodi kana mubvunzo hazvitombonetse. Chapepa ndiari kuya nezai. Muchiri kurangarira here? Mudhara chapepa chiti. Chero kana zai, acharipa umwe wemachinda because akati hadi kusiyana nemusikana wake. Ah, unofunga kuti akapuza here mudhara chapepa? Aitongovharavhara hake mwanasikana. Dai anga asingadi mwanasikana, dai akadorega zvake kutoenda kumazai ikoko. Ah, panonetsa pa. Vatu vangu vanoziva kuti achave nezai chete ka. Solo, pamberi na solo, solo pamberi. Ah, indoto mira newangu mudhara chapepa, ndovanduri kuziva kuti achave nezai chete. But mwanasikana wamambo uyu kawo ane nyaya. Izvozvo zvakunyepera akadhura futi kuti aida kumurepa nokuti makamuranga kuna changamire vakomana. Akunyepa kuna changamire achidero zvobuda here vakomana. Ada kuti kadhura amboita sei vakomana. Rudo harudi kumanikidzira. Kadhura chatobva nekurova because izvozvi kadhura nzanotorwa futi. Vakomana ka. Uyu musikana uyu mukunda wamambo uyu. Mahwani. Akaipa. Izvozvi kadhura otonotorwa nemachinda orwa futi. Vakomana ukaona mavanga anga anawo paya. Mukumuone here musikana wachapepa kufamba neumwe wake. Uyu musikana ndiatorasikirwa chete. Atorasikirwa chapepa toenda. Akutoroora mukunda wamambo. Aseguru makuramba muchingoita nharo here. Chimbomira izvozvo mani. Makutoti patikonani. Iwe ndezvako izvo. Ndezvako muzaya. Shamari chapepa anongotora zai. Solo mani anotora zai mani imi aseguru.
sekuru sakamuri kuti makudondirovera izvozvo here mazeku. Ah, chiko nemi. Ah, ndezvako izvo. Apa rabva ratopera, ah, vakomana. Thank you guys. Ne support nemuri kuti musakanga mukusubscribe nekulike nekukomenda video nekupawo vamwe. Itawo kuti zvinakidze guys, mupe power yekuramba tichiisa zvimwe zvidavado zvakanyanya. Zvisine guys, pane chimwe chikatuni shon sekuru nemuzukuru icho chiri pa screen icho. Chiri kuuya maimanje chikatuni chocho. Mogara makagadzirira maize. Mogara muri pano pa channel ye Footprint. Mongogara makasubscribe chete. Thank you guys. Zvisine pane movie riri kuuya rondi Ghetto Disaster. Pano pa channel ye Footprint Media. Zvoparichabuda futi. Saka guys mo subscribe.